tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye tichiimba zvekare kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka senguva dzose, sezvo zviri izvo zvatinototarisira pavanhu vanenge vaine shoko raMwari. Haleluya. Toda kukurangaridzai kuti zuva ranhasi ndo pari kupera musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu, tichibva tapinda musvondo ratatarisa irori, tichipinda pamakuerere. Tinopemberera mitambo neunyanzvi huri mushumiro yedu LFMA. Haleluya. Asi regai tipinde mushoko raMwari. Toda kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana tichidzidza shoko raMwari pamwe chete, tichitandara pamwe chete, uye zvekare nokuda kutitumira shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, nguva imwe neimwe, iro shoko ratinowana mubhuku reRhapsody. Toda kutora chimwe chezvidzidzo zvatakava nazvo muRhapsody, chinotaura pamusoro pemazuva ekupedzisira. Mumazuva ekupedzisira tinofanira kunzwisisa zvakakwana pamusoro pemazuva iwaya ekupedzisira. Kwai mazuva ekupedzisira, tsamba yaPita yechipiri chitsauko 3 kubva pandima ye3 kusvika pandima ye4. Kwai muchirangarira kuti mumazuva ekupedzisira uchauya vanhu vanongomhura vamwe, vachingotsvaka zvinhu zvinofadza nyama yavo, vachiti Jesu vacho vachauya rini? Madzibaba edu akauya akapera kufa, asi hapana chashanduka. Zvinhu zvose zvinongova zvaiva kubva pakasikwa nyika. Ndo matauriro anoita vanhu. Ndinofunga kuti wakatombosangana nevanhu vanotaura vachiita saizvozvo, vakawanda. Vanzi isu tinotaura kuti tava mumazuva ekupedzisira, asi kune vanhu vasingabvumi izvi, saka vanoseka. Vanofunga kuti tava nemakore akawanda tichitaura izvi. Bhaibheri rinotaura pamusoro pemazuva ekupedzisira. Iwe ungada kunzwisisa kuti rinoatsanangura richiti kudini. Mazuva ekupedzisira anoonekwa nenzira dzakasiyana siyana. VaJudha vane mazuva avo ekupedzisira, vanhu vasiri vaJudha vane mazuva avo ekupedzisira. Saka tinoona mapoka maviri iwayo, vaJudha nevanhu vasiri vaJudha. Haleluya. Kwanzi vane mazuva avo ekupedzisira. Saka kana Bhaibheri ichitaura pamusoro pemazuva ekupedzisira, dzimwe nguva rinenge richisiyanisa pakati pemazuva ekupedzisira evaJudha nemazuva ekupedzisira vamwe vanhu vese vasiri vaJudha. Regai tiendere mberi nenyaya yacho tinzwisise zviri kutsanangurwa namufudzi Kristu. Pita akanga ari kutaura nevaJudha achivazivisa kuti vakanga vava mumazuva avo ekupedzisira. Pita akanga asiri kutaura nechibhende. Mazuva evaIsraeri akanga ava kupera pachokwadi, asi ivo havana kuzviziva. Asi kuda mumwe angabvunza achiti, kwapera makore anoda kusvika zviuru 2, Pita ataura izvi. Saka kuguma kwacho kwava pedo zvakadini. VaIsraeri vane mazuva avo, aya mazuva avakapiwa naMwari. Mazuva ayo Mwari vachange vari kushanda pakati pavo. Mazuva aya akanga ava kupera panguva iyi. Dhanieri ndiye akatirongera mazuva aya. Akati Mwari vakanga vachazoshanda pakati pevaIsraeri. Vakanga vachazoshanda kwemakore 450
ne50 chete. Mushure mawo Jesu vaizouya kuzotonga nyika ino, vachiitonga kwechiuru chemakore. Asi Mwari vakanga vari kuzokamura makore aya vachiaisa mumapoka 80, boka rimwe nerimwe riine makore 80. Haleluya! Kwanzi zvino Mwari vakanga vatopedza mapoka 60 emakore aya. Akaperera pakaurawa muponesi Jesu. Saka vaIsraeri vakanga vasara neboka rimwe chete remakore, iri boka rechi80, kureva kuti vakanga vasara nemakore 80 chete panguva iyi. Saka vakanga vava mumazuva ekupedzisira pachokwadi. Haleluya! Kudai regai ndidze kutsanangura shoma nyaya iyi. Dhanieri wakanga ataura, tikaverenga muna Dhanieri yepfumbamwe ndima ye24 tichipinda mundima ye25, akataura, Mwari vakamutaurira vachiti vakanga vasara nemakore 420 ekushanda pakati pavaIsraeri. Ndo makore avanga vazvipa, vakati ndasara kungoshanda pakati pavaIsraeri kwemakore 420 chete. Ndo makore andasara kushanda. Asi ndokubva vokamura makore aya vachiaisa mumapoka emakore 80. Saka ukatarira mumakore 420 ukaisa mumapoka emakore 80 unowana mapoka 40. Saka mumakore aya muna mapoka 40 emakore 80. Haleluya! Saka ndo maverengero anga ari kuitwa makore aya naMwari. Pakafa Jesu, Mwari vakanga vatoshanda pakati pavaIsraeri kwemakore 400 473 emakore. Ndo avanga vatoshanda, vatongosara nemakore 80 chete. Saka kureva kuti Peter paakanga achitaura nevaIsraeri, achivaudza kuti matova mumazuva okupedzisira changa chiri chokwadi kuvaIsraeri, nokuti vaIsraeri vanga vangosara namakore 80 chete. Mwari vanga vachazongoshanda mavari kwemakore 80. Chakaitika ndechokuti Mwari vasara namakore 80 kudaro, vakabva vambosiya Israeri ndokuuya kuvanhu vasiri vaJudha, ndokutanga kushanda. Ndo pakatanga kuuya ruponeso ruchiparidzwa kuvanhu vasiri vaJudha. Nguva iyoyo ndo yatiriko zvino. Mwari vambofuratira Israeri, vauya kwatiri. Ndosaka muchiona kuti mabasa aMwari iko zvino kutaura kwatiri kuita haasi kushandwa pakati pavaJudha, ari kushandwa kuvanhu vasiri vaJudha. Ndo kuri kunyogwa Bhaibheri mazuva ano, ndo kuri kuitwa zvinhu. VaIsraeri hamusimo muri kushandwa naMwari. Haleluya! Mwari vakazvipa makore zviuru 2 zvamakore zvokungoshanda pakati pevanhu vasiri vaIsraeri. Saka vakati vasara namakore 80 ndokumbosiya Israeri, ndokuuya kuvanhu vasiri vaJudha, ndokuzvipa zviuru 2 zvamakore zvokushanda pakati pedu. Mushure kana vachinge vapedza zviuru 2 zvamakore, vodzokera kuvaJudha vonopedzisa makore avo 80 ikoko. Haleluya! Saka ndo mashandiro avari kuita. Kwanzi Mwari vakanga vapedza havo boka rechi60 remakore aya, asi havana kubva vatanga kuverengera vaIsraeri boka rechi80 rakanga rasara. Vakabva vambosiya vaIsraeri, vakavasiya kwezviuru 2 zvemakore ndokutanga kushanda pakati pevanhu vasiri vaJudha, vachiumba sangano revatsvene vavo. Zvino Peter akanga ari kutaura nevaIsraeri
achivazivisa kuti mazuva avo akanga ava kuguma. Pita akanga asiri kureva nhema, nokuti vaIsraeri vakanga vapedza mapoka avo 60 emakore, saka vakanga vasara neboka rimwe chete remakore, iro boka rechi40, kureva kuti vakanga vasara nemakore 8 chete. Asi iko zvino tose tava mumazuva ekupedzisira. Mazuva evaIsraeri ava kupera. Vangomirira makore avo 8 asara, rinova boka rechi40 rekupedzisira. Mazuva esangano revatsvene ava kuperawo, nokuti makore edu zviuru 2 ava kupera. Tinoverenga makore aya kubva pakafa Jesu, makore ezviuru 2 kubva pakafa Jesu. Makore aya akupera. Tine hondo yatanga tichirwa kubva pakuvambwa kwenyika, asi zvino hondo iyi yava kunyanya kupisa. Asi isu takashongedzerwa hondo yacho, saka tiri kuparadza masimba erima, tichibatsira vanhu vose kugadzirira kudzoka kwaIshe wedu. Ronga kubatana nesu pahondo iyi, ubatane nesu kuunza vanhu kuna muponesi. Rukai 12 ndimai 20 kusvika 43 inoti, asi zivai izvi, deno mwene weimba akaziva nguva inouya mbavha, aizogara akarindira, mbavha ikasazouya, ikapaza imba yake, ichipinda kuti ibe. Ndizvo zvamunofanira kuitawo imi. Garai makagadzirira, mwanakomana wemunhu achadzoka, asi achadzoka nenguva yamusingafungiri. Pita akabva abvunza akati, Ishe, matipa mufananidzo uyu, mautaura kwatiri toga here, kana kuti mautaura kuvanhu vose? Ishe vakabva vapindura vakati, ndiani muranda wakatendeka? Ndiani muranda wakangwara? Ishe wake angamusiyira imba yake, akasiya amurayira kupa mhuri yake zvokudya? Anenge akafanira kuvapa nenguva. Zvino Ishe wake angamuwana achiita sezvaakarayira. Muranda akadai anozoropafadzwa. Regai ndikuudzei chokwadi, Ishe uyu anotozoisa pfuma yake mumaoko emuranda uyu, anoisa yose. Asi muranda uyu angasatendeka, saka angaona sekuti Ishe wake anonoka kudzoka. Angatanga kurova vamwe varanda, vangava varume vangava vakadzi, achidya, achinwa doro, achidhakwa. Ishe wemuranda uyu anozosvika, anomusvikira asingatarisiri, anomuwana akavarayirwa, anozorayira kuti muranda uyu arohwe, ozomupa mutongo unopiwa vasina kutendeka. Haleluya. Saka mazuva akupera. Isu vanhu vasiri vaJudha takatapiwa zviuru 2 zvamakore kubva pakafa Jesu, ndopanotanga kuverengwa makore iwayo. Zviuru zvamakore zvakupera, kureva kuti mazuva edu asvika pakuguma. VaIsraeri vakanga vakapiwa 400 ane 20 emakore, vangosara nemakore 8 chete, kureva kuti mazuva avo akuperawo. Saka tose tava munguva yokupedzisira. Haleluya. Gaiti namate tichinyengetera. Baba, ndinoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kunaka kwenyu, ndinokutendai nokuda kudzidzisa shoko renyu, nokutitaridza zvamakaronga kuita, marongero amakaita nguva dzenyu. Hapana chinoitika kwatiri tisingazivi, hatisi murima, zvese makatijekesera, tinozviziva, saka tinogona kugadzirira. Ndinyengeterera mumwe nomumwe abatana neni pamunamato uno, chinamata kuti agone kugadzirira, chigadzirira kudzoka kwenyu, dzigadzirira kubvutwa kwavatsvene, achishanda zvakawedzerwa zvakanyanyisa, kuunza vanhu kuna muponesi, kuunza vanhu kuna Mwari, kutendeusira vanhu kururama muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai, ndinopa mbiri nekudzo kwamuri muzita raJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Tisati tapedza, ndoda kuti tibotora nguva yekungorumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Shure mazvo, kana wanga usina kuponeswa, toda kuti tinamate newe, tibetsere kuti ugamuchire Jesu, kubatanawo pamwe chete nesu mubasa ratiri kuita mumazuva ano okupedzisira. Mwari vakuropafadze. Amen.
makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri, tinokuongai pasi rose. Hakuna wakafanana nemi, makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri, tinokuongai pasi rose. Hakuna wakafanana nemi, muri mtsvene, muri mtsvene, Ishe. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy.
titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.